ZITF yegore rino ihombe kudarika yegore rapera. Tiri kuona huwandu hwemaexhibitors edu uyezve tichiona nespace yavatora yakatoti kurei kudarika yegore rapera. Then topic yedu yeinnovation ndofunga iri kufadza vakawanda vemauniversity nezvikoro vasvedera pedyo kuti tipane mazano panguva ino yeZITF kubvira mangwana Tuesday kusvika mugovero tiri pamwe chete tichitaura nenyaya dzeinnovation nenyaya yekuti tingagadzirisa zvinhu sei nenzira yakanyatsojeka inodarika yemaitiro edu yemazuva ese. Isusu kana tichiona mastands takutsikana kuti vari kutiratidza zvavanogadzira nezvakasiyana siyana vaita basa hombe chaizvo chaizvo kuti tisvike patasvika nhasi pachinhano ichi. Takutsikana kuti mangwana chipiri kana tichitanga ZITF yedu tinenge inenge yakanakisisa zvikuru.